Chirifano si chimbonzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika zvamwari babaka iya manditisaika handisitombonakirwa nayo kana ka1 naiwe ingatadotaura nyaya yetikadoipedza 1 chidoendai kuchikoro uku munoziva kuti tikirekeniswa kufazhirera ndire kushaya mana bosi hatingasweri tiitiswa masini asiko zvakamboitika kupi izvozvo naiwe zvinhu zvisiko ndezvipi izvozvo nanhasi uri kudoedza kundiudza kuti hauzivi kuti dzidzo ndiyo nhaka yeupenyu here iwewo shomoli nhaka yeupenyu ipiyo maigere shimbi munoketera kuti vanhu vese vari kutengesa mabhero mutona zuma nemadhigosi wangu zvenguva ineka fazhwi radharadha kokoi nzwawa yezvo iwai muwe oshomole nakurungai regai ndido kubayirai zani vanaimi hazvidoreve kuti ukadopedza chikoro nhasi woshaya basa chikoro hachidori nabasa vanhu vacho vauri kuti vari kudotengesa airtime mustriti ivavo musi wavanodowana basa vanobva vadoputika 1 na1 chikoro chakakosha mahwaka haatogotiko ndautongobaya hwangu but masini ende ekudhirowerana waiziva ukona mitsi wangu kuradharadha kokoi bhozi harithmetic dziyadziya unongotiona ansatu masini tokupenga sekuru tisingatombonangani hanzi lethofen aki equals to 3/362 pi r chichi haimi miswaimi oshomole untogona medzi kundiko mudzidzisa oshomwari hausadaro iwe mumwe wangu wangu wadingomira iwewe ukuzera kuti kusvika kwakaita panapa iwe mfana kurungai ndokwakasimudza mhepo dzese idzi ndasondo kutenjoya life yangu so unoziva mfana kurungai ndogona ngokukwangwana hai bva iwe mani everyday tongogara tichingorita izvi zvokurwa chiti chezvi unopenga here ndidzidzisako menstruation toni iwe menstruation yekuita seiko uchatotoisa vana vanana maigire shimbi uchitora nyaya dzekuploto idzodzo saka maigire shimbi ndisotiwo kaka 5 mari kacho kongodya pabreak oshomole lot of auction aiwa kana oshomole apa kapa ndakandiri kuti usakakapiwa kaka mari yekutenga mapepa ematesti kabhozi manje anenge akutotanga so unofunga kuti ndakapusa kainhaiwo shomoli handiti kuchikoro kwenyu kunodliwa poriji here saka chandingadokupa ispunu nelunch box wonoisigwa poriji imomo ndokupa netushuga tokuisa muporiji unodosungirira mukaplastic aka wodoindi apa ndo pandakabhaiza manje apa gaya kandakapa dharike rangu 5 waya waizi anchida uri softa apa ndoshe yangu yeseyo yekukawasha saka zvenguva ineka manilike chikombera hausitomboda kana kuona tsoka yangu apa kaipa hande kuchikoro oshomole bhabhai vanangu musadononoke kuchikoro mufambe mushi mama maigire chendafara zisingaite pamatiti vana vangu kubvira ininika naoshomole bhozi ndakandakatira chigumbu moyo kamo ndichoti pamwe mimika naoshomole munodanana but handazina kuti ininika naoshomole kao tichedi tumabhikinini hedu oshomole handeidi kuchikoro isi bho futi kana bhoiko anatombobholochwa nemagandanga zviriko mukoma imimika mukuda kutidzingisisa mubhuku muno here imimi iwe kutodini izvo manga muchiita mudare izvo zvese mukoma hamudotyeba ko sabhuku akakona kuti ukakatsukunya mimese richakudaiba mubhuku medu muno mataura izvo munoda mukoma wana maika wanoda kuudziwa wana wamatsabidi wari kuhwadziwa bakani kuhwadziwa wanoita kuhwadziwa nhoo mubhuku muno muchaziva here mukoma tichiri kukura iwe apenosi wave sabhuku avo makambowaita zvinogara zvakadaro igara chibakani iwe zvinogara zvakadaro zvokutodini ndichazviziwa baini kwakudhara bakani mukoma handidopfe ndakazvikanga mwaba wakauya bakani tiri kugadheni redu rekugowa riye pakutenga kudeedzera kuti kwai ingiripe tikatsukunya ndipo chibawe matsabidi ukubhukoda wakabaiwe iwe ndakabva ndatodindi nini kwakumubvunza kuti ndivaniko akabva ati kwai ndini penosi mukabva mamuti uya utore ipo akasvika kuda kutora mukabva mamutsemuraoko iroro kwakumuti gorimai pakaolera mukomaka saka akagara jinai ndoikwainako manje zvese zvaungachitora padare zviyaka ndozvokwawo izvo mumwe ndomudzika demo chete naamai wangu kudande wakapusa stereki vanhu vamukoma waonaka kuti munda wedu isusu wakaolera fani pakuda kutibvisa manje kutiisa kumakomoko iwo zvigarisa munda medu shede hazviiteba izvozvo matsabidi handikuzombofamba ndakazvibvuma wazwa ipapo ndiri kuwirirana nemi100 mukoma muchaziva gore riye baba ipo wakajara matere nomashawa vanhu vakatanga kutiseka vachiti kwai majara matere isomwe tichijara majirimono handiti vana painosiva madhunduro ravo rese wakazaza majirimono vachiti kwai jatirofari tichavhura makambani usipo vachigadzirika musipo dzavo dzowawachi isu tolima matere edu mumindedi akaolera muai mangwani atikuwadzokerera bakani vanondiziva bamusha hezvo ko nhaye mabude watodzoka chirudzii chakadaro ichocho nhaiwe asi unopenga kai
Ndadokuudza kare kuti pana handisi kuda kukuona. Dzokera kuchikoro tuone. Yezu, haudoteerere here nhaye Oshomole? Ndati idodzokera kuchikoro kwowahwaka. Ndimai Oshomole, vhurai dhoo asikana titaure. Hezvo, munodei nhaimi? Idokasikai kubva pano. Ndinokuripotirai kumapurisa mukaramba muripo ipapo. Dzokera henyu kumba kwenyu. Aiwa kana asikana, handina kuya kuzorwa nemini. Vhurai dhoo titaure chete. Imbonyatsondiudzai asikana, ndati titaure women to women. Chamuri kunyatsoda pana Oshomole chii? Asi muri kuda kumuchekeresa kumarituals kani? Nekuti hazvimbofe zvakaita kuti zera renyu mimi mukukurutsane nemwana wangu ari innocent. Naimi, asi mwana wenyu ndakadomumanikidza kai. Munoziva here kuti Mabuda akadeta nguva yakarebesa achidondipfimba ndichidomuramba. Musaite sezvinoyi ndakadomubata chibharo. Zvekuva chibharo chitori chibharo zvenhai asikana. Munoziva here kuti yamakaita mwana wangu iyoyo ndoste chitori repi yacho iyoyo. Nekuti Oshomole uyu mwana mudiki hatombokwanisi kuzvisarudzira achiri under age. Yesu, naimi amaimi. Munoti kwai Oshomole haadogone kudozvisarudzira. Makadokwana heremi. Munomboziva rudo rwandinopiwa here mubhedroom mangu muna Oshomole? Hakuna mwana mudiki akadero. Makaguma kumugezisa rini? Mudondiudza zvamakaona Mike atsukunyu. Ibvai apo. Regai ndikuudzei asikana. This is your last warning, manzwaka. Siyanai nemwana wangu. Handisi kuda kudzokorodza futi nyaya iyoyi, manzwaka. Handisani ndapedza naye asikana mawa. Kana ndapedza naye, muchadozomuona achiuya ikoko. Mawa here asikana. Alright. Manje ndo zvandiri kuda kutozoona manje izvozvo. Ndatokuudzai zvandakuudzai, musazoti handina kukuyambirai. Chembere yemunhu isinganyari. Mava kudotaura rafu kapa asikana. Kasikai kudobuda mumba mangu tivone. Get out of my house. Boys, tinzwani bhadhi zvepamasini. Mfana wangu. Iwe Oshomole, mazizino anenge embiti, wanzwaka? Mazizino anenge embiti, siyana neni. Lanjenyu atopera, dzokera kulasi kwenyu kosiyana neni, wanzwa? Iwe, kwenda kubata rini mabhirijo. Inini ndotongo shamisika weziya mwana wanomba. Boys. Iwe, chii chinoshamisa panapa, Chicha unozive Oshomole nezvinhu zvinoshamisa. Usade kufarisa iwe wenda uklasi uko. Kubaya ndikubaya mabhirijo. Bati mbondiimbira wangu. Ndiwa kutoshanda porijirumu pachikoro panapa. Boys, asi ndiwe kaniwariona kurungai kuti pane kamoko kanyowani kakaya kari kushanda kuporijirumu. Kari kunyima mapenzi bota zveipapo. Iwe Oshomole, unoziva here kuti you must address the school admin with respect. Dai uri kutonditi madam than kunditi mabhirijo. Hakusi kumba kunoku, wanzwa? Iwe mabhirijo, wakazoita admin pachikoro panapa rini iwewe? Iwe, saka uri kuti ndiri kuitai panapa, You must address me as madam. Kwete zvako zvokuti mabhirijo. Ini naticha takasiyana chi? Saka wembwa, handinozvinzwa futi izvozvo. Wangu, iwe unobika porridge waiziya. Bida, ndora unobika iwewe. Zvakafanana papi naticha izvozvo. Awaita ndanonzi 4 from Grace awaita mabhirijo. Wangu, munhu aimechesa kuita lawyer. Munhu akati atapedzi kuwaitola wedding rakanetsa musodhoma. Wakubika mbida. Apa muradha wako indimba rekuyero house. Miswa vanhu musodhoma imimi. Iwe Oshomole, usataure zvinhu zvausingazive, wanzwa? Watch out. Unoziva here kuti nini more qualified than maticha enyu ese pachikoro panapa. Apa ndichangobika porridge so that I can get familiar with the school environment. Then vachabva vandita bhesa just for a short time. Vachizobva vandita madam wepolitical science. They know I'm a lawyer by profession. Hatina zvekuva neri kumboita zvekubika bota mwana wanomba. Plus munhu aibika rasi time ka aizopota achinanganisa nekumatoilet waiziya. Saka pakaipa. Maybe manje ndokononga kutonanganisawo. Saka mani like rega vari kuzvidhabhura here izvi. Ibva apa iwe, mazizino anenge embiti. Yesaya, nzikaika timu rangu. Ndianaka tishu kari serious maziya. Hauteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maziya. Tibate isusu. Hauteki driving school maziya. Tokuisa driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara kanota badness maziya. Zokuti uchibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze maziya. Muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maziya. Uyatitaure kana kuti munongobva womva maziya. Panamba zedu dzanenge paskiri nazo apo maziya. Kana makuuyaka musazoka kuti road lulu maziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.